Masangana zvekare kwataita paCoolian TV channel yenyu patinokupai nhau ma-updates nezvinhu zvakasiyana-siyana zvinenge zvichingoitika munyika yekwedu. Nhasi ndine nyaya panapa tingangoti this is the special announcements to all the Zimbos vese mazimba vari kugara muSouth Africa. Ndoda kuti muteerere this nyaya iri pano ende chandiri kuda kuti muite kugara malaika mushare this video nehama neshamwari dzenyu. Tinoziva kuti vamwe havana access yekuya paYouTube. Download this video and share to them vakwanise kunge vachiziva zvinhu zvese zviri kuitika because nyaya iyi yakakosha ende mune zvakawanda zvamuchanzwa but musazobve panapa musati mapedza kunzwa nyaya iyi. So dangogara ndangozivisa futi vanhu nditoshandisa mukana unoyu kuitira tozoudzana nyaya vamwe vagara vabatsirika futi pane imwe problem inenge yasorovheka. Kana uri muSouth Africa uchida kuregister company vavhurwa FNB business account, bata education research yana Owen ndiye wanisawira mukunu anokwanisa kukuvhurira kukuregister company okuvhurira FNB business account usina work permit kana kuti study permit. Passport yako iri valid iyoyo iri kupedza masports. Usaswera uchivharirwa una bank account nemumwe munhu muzimba akangoita chinhu chausina andaka kukuganzira. Nguva yekuvharirwa yakapera. Education research is the way to go. So rekedza tipinde panyaya yatinayo nhasi panapa. Mazimbabweans vese I'm sure magara maungana inini handisiri ndadaro iSouth Africa ndio mutemo munyowani iripo. Musazotsvagenyu kuti zvinetsa kana kuda kuzovharwa after 1 August zvinhu zvazoitika. Usaswera akochida kuzovharwa nevamwe vanhu vangava madriver malaicha whatever vakukuti vachikuisira chidhindo chinyo chefake because zvidhindo zvekudhara zvese zvanga zviri kushandiswa zvaakuchinjwa ende zvavari kuzviitira ndezvekuda kugadzirisa zvine chekuita nesecurity yenyika yavo. So your passport your passport, your life. Right, from 1 August 2025, South African border officials will be using new immigration security stamps at all ports of entry, including Beitbridge, Messina, OR Tambo, and more. Pese pamunongopinda napo pave kuiswa zvidhindo zvitsva zvinyowane. Vese vanouya kunotsvaga magreener pastors kuka America kadiki kemu Southern Africa kanzvimbo kanowanika mafuro manyoro kanonzi South Africa. Garai maziva zvinhu izvo zvakakosha. Ndoziva kuti kune umwe munhu akapfimbika passport yake anga angojera zvekudhara. Please garai manzwisisa zvinhu izvi. Kana mude problem ngaigadziriswe, shoko ngarifambe ikoko. Garai mapedza maproblems aya, otherwise uchagara uri chimukidi nekusingapere. Vari kugadzirisa, vari kusota munhu. So what does this mean for you guys? Every entry and exit will now be digitally tracked and your old tricks won't work anymore. If you overstayed, used double stamps, or tried to sneak back in quietly, the system will flag you. You could be banned instantly under Regulation 27.2, even without being told on the spot. Saka pari kupisa. And what you need to do is this. Kana ungane passport yako gara ine bande, gara unoitora ugadzirise in time usati patanga new system, because as long as the passport ikangori kana yato overstay yaka overstay ukangodarika 1 August ma 1 ako garai maita zvinhu izvi. Kana usina mari utokwereta because inyaya yacho yekuti ichakunetsa ende unongoziva kuti ukangopuwa ban unongoziva kuti ban haipere zvekumhanyaka mangwana unogona kubanwa zveso pamwe unozoita kana dhiri rako rimwe rinenge rakuda kuti uchinge une passport unonge yakungotaura kuti wakabanwa. Zvaya zvemaskillful yekungoti unongoti ungopinda overstay wadidi ende pachapisa. I'm not sure yet panyaya yekuti zvinenge zvichaita here kuti unotumira zvezve skill inoitwa kuti unodzosera nigrini yobva yanowedzerwa mazuva zvezve. Handifungi kuti zvichanyatsoshanda after that, but tichazonyatsostudy system yacho kuti ndezvipi zvinenge zvanyatsorongwa. But zvamanje manje kana une passport yako yakaya overstay gara waita plan izvezvi nguva iripo, otherwise uchapinda busy 1 August akangodarika chete passport iyoyo yakato overstay kudaro unenge wane chibande chekutodaro, to be very honest with you. Vamwe vari kuti skill racho rinodiwa unogona kutonotsvaga inonzi chi zvemawaiver chinchi zvezve you should at least do something handisi kuziva rinongotarisa
unotarisa kuti passport yako ine ningiriki here ine bandi kusvika papi ende kana wakananzi kwaiswa chidhindo chinyowani zvaane system nyowani yakungoonekwa kunzi wapinda ninge adai so ninge auya chitoziva chikonzero chinoita kuti tuye muno mutese kutsvaga mari kutsvaga urarama chaiko chaiko but ukada kuramba wakanyarara mamwe mazimba avakwanisa kukudzwa ndo zviri panenge achitoziva ke ndo zvakuitika and then the next thing akutaurire kuti kune zvinhu zvimwe zvinyowani kana kuti udobidobi uri kuda kuitwa paborder dzakaexpire dzese ngadzidzokere. I think ndo zvandofanira nyamba ndichikukurudzirai ndichingokuzivisai kuti dzakaexpire dzese ngadzidzokere. Zvidobidobi zviya zvokuti unosvika ndoza vamwe vanepuwa mazuva ekuwanda vanowedzera mazuva ipapa I think you are safe because zvakaprintwa zvakanodhindwa padesk paimmigration paya wakanga wakadhindirwa kudhara wakatopinda hapana pressure wakapinda kudhara madhezi ako uchiri valid as long as usina ningiri because hazviklemeke chero vakatanga kuti aiwa mazuva atisi zvekumhanya but as long as zvakangodhindwa mukati urimo musystem usarwa nehana zvako iwe uri right iwo asiri right ndewe yaka overstay kana kuti asiri right ndanoda kuzoya kuda kunoita chikiribidi nguva dzapera uyo achapinda mahwani munhu iyeye. Chimwe chinhu the other thing since zvese zvaakunzi mastamps achinja handisi kuziva kuti mazuva achange achiramba achitengeka here kana kuti ndokunenge kwakutopera kwazvo handisi kunyatsoziva ipapapa. Ukaona vari kudaro vari kutaitena security dzavo I think vanenge vauda kunetsa kubata munhu wese mba ungonzwa ngoti iwo ngoti muzimba tonzi nikini yako iri kupi woda unotarisa vonoona mastamp manyowani handisi kuziva kuti 3 months dzichatengeka kana kuti hadzitengeke but chakakosha chandanzwa izvezvi munhu wese udzanai ikoko hatoziva kuti kunze kwakaoma toziva kuti vanhu munoiginowana zvisingaite makutanga kutaura kuti iyo shamari yo uri kuda kunodyikirwa mari nekudidi pachapisa ndepekuti uchada kuzonoigadzirisa after 1 August ndo pandisiti ndashuwa kuti mari yako ichadyiwa kana kuti uchaita sei because zvinenge zvatoo zvimukidi zvezvidhindo but I think handisi kuda kunyotaurisa nezvazvo stereke because ndozvopedzera ndakutowedzera maspice panenge pasinganide kuti pange pachiwedzerwa maspice. Chakakosha ndo chandatokuudzai ende ndo information iripo maZimbabweans ese this is special announcement andoziva kuti hamuudzane but the fact that munouya panapa every day muchinzwa nyaya muchida kunzwa kuti zvinhu zviri kuitika it is our duty kuti tinge tichikuudzai. Zvimwe zvacho zvinogona kujamba vamwe nyamutarise kana news dzekuma national television munongoti aiwa isusu tinongoteerera inonzi chi ameno kuti munonzwira kupi vamwe munongoti atichazongonzwa uye mukomana kana auya so it's very important and I would like to thank you zvakanyanya nekuya panapa muchitambira panapa muchinzwa nyaya iyi nyaya ngaifambe udzanai ikoko kana une shamwari yako ani wako whatever unoziva kuti ndoziva kuti vamwe makatotora mapassport makamadzosera kunze asi kuchizwa kuti ine bandi kana kuti ukairarira iri pasi pepilo garai magadzirisa because pamberi apa pachanetsa kwazvakuda kusvika pachapisa so do something about it nguva ichiripo. I think ndatopedza zvichadi kuti ndirambe ndichingodingirida zvakanyanyanyanya so ende ndine imwe nyaya ndinogara ndichibvunzwa nevanhu panapa kuti saka tozvifambisa sei. Kuna vanhu vanondibvunza toda kuadvertiserwa mabusinesses edu guys namba dzangu idzi I think mune munadzo just that kune zvimwe zvimari zvandisingazotori zvisina nebasa rese iwe kana wauya kuda advertise business unoya totaurawo real money iwe woitawo business rako ndokuitirawo maadverts ari bo but harisi kuti ndodhura but ndingoti tingoda zvinhu zvakarongeka zvingori fair and kana ndikakustarta ndoda kuti business rako uri kuvhara vanhu handikwanisi kukuadvertisera vaya vanoda kuzoskama vanhu muchiita sei sori zvenyu ina am not after zvekudaro because chatinokoshesa vanhu uya nebusiness rako tokuadvertisera wongosiyawo chegumi zvakachipa namba dzandakuisirai pascreen idzo mogara mandibata ende kune vamwe vanokuti tinoda kuuyawo tizoita anonzi machiti tinoda kutaura something vada kupindawo panigirigini pachirongwa like zvinoita vamwe tinouya tichitaura tichidiscussa over the phone. Namba dzangu futi zvekare unongotaura neni kuti ndoda kubhuka ndoda kumbotaurawo pafoni tobvunzana nyaya yenyu ndei mungondionesa kuti mune mdotaura nezvei tobva tatongokuita sei tokubatai pacall. I think that's all for today. Handina yakanyanya sterek hazvina chekuita nepolitics izvi hazvina mapato izvi chero uri weZANU-PF uri weopposition uri werevolution dzanani mazita awanda vanhu verevolution wawanda message ngaingosvika kune munhu wese kuti mapassport gaagadziriswe before 1 August. I think that's all for now because chandoda kuti mazimba wese aramba ari kunze kutoshanda kuri kuita ushandira mhuri yako ichitorarama zvinhu zvakanaka hazvidi kuitirana jealous kana kuti kuvharirana panze. Bye bye.